ngopindawo pandikapinda ndikati pamwe nditoti mumashure chena ndagara kumberi kuyi ndopandika panga tutoripo tumahari mberi futi tukasungirwa machira ya machira akaita sei machira yacho anga ari red. Alright. ndobva nditi vakabva vazoona kuti mukomana yakuongorora chi akutarisa zvinhu zvedu izvi ndabva vandipa dhiringi racho ravakandipa vanditowo dhiringi ro nenzara fana oimwa dhiringi tiwane kusvika kwatikenda ndaonawo nenzara pandikamwa dhiringi roro kuti ndizoziva kuti chii chakaitika hana kuzoziva kana kuti kushamba kwacho tikasvika hana kuzoziva tikasvika sei. Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Kana matotiona tauya so pane dzimwe nyaya dzinenge dzakambonzi batwe dzikasiyirwa parodhi. Saka isusu tinotida kutsvakurudza nekuziva kuti nyaya iyo yakazopera sei uye vanhu vacho vakazobatsirika here. Pane mukomana akabuda mazuva apfuura achitaura kuti anga akidhinepwa neneighbor yavo akaendwa naye kunana Shamva uko kunana Bindura achinyeperwa kunzi kune basa ikoko asi zvinoratidza kuti aida unoshandiswa zvema-rituals. And then zvadaro anotsanangura mabatirwa akaitwa kubva achibva pamba kusvika achizonosvika ikoko nekuzotiza kwaakaita kuti akatiza sei. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Handidi kukupedzerai nguva, ngatipinde muvhidhiyo munzwewo mega mashura ari kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Hei, zvakaoma, vanhu vari kubata mushonga. Ngatipindei muvhidhiyo. Chekutanga ndinoti makadii henyu mese. Tiripo hedu shama. Pana sekuru mvillage medu ndovakatanga kuuya kumunda ndichigarira makudo mama esara kumba ini ndoenda kumunda ndomukwira makuseni togara kumunda kuye sekuru aibva uya makuseni ondiperekedza uchi kugomo. Sekuru ava ihama here? Ihama. Ino ndati ndozokuperekedzai mozouya ndokuperekedzai zvanhasi hazviite ndiri ndega. Ndobva vazoya futi kechi2 vauya vechi2 ndobva ndati same ndizvo ndiperekedza kugomo ndasungirira imbo padzinosungirwa kuti makudo asange yachisvika pakoja ipapo nekuti panenge pane imbo. Ndasungirira time dzandikasungirira ndichiri chibude ndo time dzakasvikawo mama. Dzakasvika dzakasvika amai vangu. Time dzanga ndakuti ndichibuda ndo handazokwanisa kuzobuda. Ndagara namama vai. Saka ivo vakazviziva kuti mama wauya handisuziva kuti vakazofambawo sei kudzokera kumba kwavo. Ivo sekuru veve? Ndobva ndazotira wamusi wechipiri ndikubva kumunda kuye ndasangana nagogo aiva ariwo mukadzi wa sekuru vai. Ndovakanditi hausi kuda basa here kune mwana wangu kushamba kudiwa mukomana wabasa anohora 500 kupera kumwedzi. Basa rei rinopiwa munhu 500? Ndozvanga singazivi kuti basa rei. Vangonditi unohora 500 kupera kumwedzi ndori kutoita mwana wangu izvezvi. Ndandati gogo handanda kudida ndozokudzai. Ndobva ndauya kumba ndobva ndarara. Wamusi wechitatu ndakabva ndaenda futi kumunda. Ndakudzika kumba ndopa ndikasanganawo nemombe dzandaiti nawo. Ndobva ndauya nekusaidi garden kwavo gogo ivavo ndichiti namombe idzodzo. Ndobva nditiko ukazoti chiko nenyaya yekubasa iye. Iwo vangatobvawo garden kwavo. Garden kwavo vangatobva utema mapopo saka pane popo ravaiitodya. Ndoro vakanditi ndobva ndati gogo handida kuda ndozokudzai. Ndobva ndipa popo riya ndichipedzisa wendo chidya popo iyi. Ndobva ndatanga kudya popo riye. Pananga kudya popo riye pfungwa dzangu dzakabva dzatomhanyira kumberi kuda kutoenda kubasa. Pandikadya popo iro rarakachekwa. Vanga vachitodya iwo. Alright, vachibva vakutambisa.
vakatidyawo. Alright. Saka ndikabva ndauya ndobva ndati saka gogo mami tiende zvarini kubasa ikoko. Ndobva nditi ndachida kuti tiende unoenda musi wechitatu. Ndobva ndati alright. Iwe unokwira CAG. Wakwira CAG pachiswiti pabus stop. Waenda Mbindura, wasvika Mbindura. Pane vakomana vanenge vakakumirira varume 2. Vauda kuenda kubasa newe vanenge vakakumirira Mbindura paunongoburuka mubhazi. Vakabva vanipa $10 yokwirisa bhazi. Right. Vanipa $10 iyona chitatu ichocho. Makuseni kuma time dzinopfuura bhazi chiyowo kuno kuHarare. Ndobva ndikabva ndaenda kubus stop ndakwira bhazi. Ndakwira bhazi riyeno ndauya ndichingosvika Mbindura. Vakomana varume vaendikatoona varipo 2. Vakatondigarira zvishuwa. Wakavaziva sekuti ndivo? Time dzakamira bhazi parengi Mbindura. Vakabva vapinda vamira pamusuwo. Zikanzi totsvagawo mukomana anonzi Maindi. Arimo here? Ndobva ndadaira ndikati hongu ndirimo. Sezvo ndandaudziwa kuti vakomana vacho vanenge vakugarira vachasvika vachitokubvunza. Ndobva ndapindawo mukombi iya zvakanzi tisi tikuda kubasa ichi kushamva. Ndobva ndiudza price iyoyo toora 500 kupera umwedzi. Zviri kwera. Takuenda tapakati pesango kuti tichisvika kushamva ikoko. Apa muri mukombi? Tiri mukombi. Mukombi mamune vanhu vangani? Mukombi mamune varume 2. Vavakagara umberi? Vanga vakagara umberi. Iwo wakanogara mumashure? Ini ndikagara mumashure kwavo. Kwakusina vamwani? Vanga vari 2 noti driver anga ari pake. Ini ndiri pakati. Umwe wacho ari kumashure. Iwo wangu wakagara umberi kuna driver? Alright. Then mumwe ndiye anga ari kumashure? Anga ari kumashure. Tichienda kudaro saka uyu anga ari kumashure akazoona ndaiongora tumahari. Tumahari kana tiri kupa driver pai. Kwakune tumahari twatiri pai? Tanga turi pamasiti panapa ni. Pafrandi pacho panapa. Tupanga turi. Tumahari turipo 3. Pasiti kuna driver? Kuna driver. Pane tumwe turi kuna driver. Kuzera tumwe turi kumashure. Pandikapinda ndikangoona kuti tumashure passage apa changopinda mugano masita apa. Pamene turi kumashure wezera umberi turipo futi. Saka ndashaimisa kuti mahari utu ndikangopindawo pandikapinda ndikati pamwe nditoti mumashure chena ndagara umberi kuyi. Ndopanga panga tutoripo tumahari twetu mberi futi. Tukasungirwa machira ya. Machira akaita sei? Machira yacho anga ari red. Alright. Ndobva nditi vakabva vazoona kuti mukomana yakuongorora chi akutarisa zvinhu zvedu izvi. Ndabva vandipa dhiringi racho ravakandipa vanditowo dhiringi iro nenzara fana woimwa dhiringi iti vanosvika kwatikuenda ndaonawo nenzara. Pandikamwa dhiringi roro kuti ndizoziva kuti chii chakaitika hana kuzoziva kana kuti kushamba kwacho tikasvika hana kuzoziva takasvika sei. Ndobva panenge papera 2 weeks asi munhu mandaiita ngendiri ndatange ndikavharirwa mumba. Wakazopepuka wamumba? Aiwa. Munhu ndaita kunge ndikurota itange ndikavharirwa mumba. Uri alright. Nditange ndikavharirwa mumba asi papera 2 weeks ndobva ndikazoona ndakubhindura kuye kwandikakwirira. 2 weeks? Ndobva ndikazoona ndakubhindura kuye kwandikakwirira kombi kuye ndobva ndikaona ndava. Handa kutoshamisika kuti kwakunongo ndikadzoka sei ini ndaenda kushamva. Ndobva ndikatanga kungotendera ndakutoketange munhu akutorasika njere. Hembe dzanga nadzo asitomboziva kuti dzakafamba sei asitomboziva. Apa wanga wakapfekei? Ndanga ndikapfeka t-shirt yeyellow. Wanga wapfeka dzimwe? Dzisiri dzaunoziva? Ndandikapfeka dzimwe dzisiri dzandoziva inini. Bhegi rangu rese rehembe handina katotomboziva kuti rakafamba sei. Ndamubhindura munhu ndoma ndikazongoitawo laki ndasangana neshamwari yangu inonzi Tako. Inobva kumasvingo. Ndikasangana naye tamboita zvemaini tese. Saka ndikasangana naye ndiye akatondiziva ini ndasina tomuziva. Ndikati mfano wekutambura ichi ndiye akazotanga kundibatsiridzawo kuenda kumaprofita tichishandiwa wamubhindura imomo. Pesere ndatowa munhu ari bhuru. Apa waigara murodhi?
Ndatongofamba murodhi nditongotenderera. Ndisingatoziva zvandikuita chitongotenderera murodhi momo. Saka takuye pakandiona ndiyakazondiziva akati munhu uyu ndaishanda naye kumaini makore ese adarika akuita zvinhu izvi sei. Ndobva nditakura vandiperekedzawo meno kumaprofita kwatikaenda tichishandiwa. Alright. Wataura iwewe kuti pawakazopepuka papa kwana 2 weeks. Papa kwana 2 weeks. Wakaziva sei kuti apa pafamba mazuva afamba paita 2 weeks? Nenguva yandakauya inini musi wandabuda nemusi wandazobuda ndozva zvakukwanirana ne2 weeks dzacho. Waiziva date? Randakauya. Waiziva date racho? Alright, okay. Right. Makazodina tako paya? Ndakazondibatsira takina maprofita, tabva maprofita twatazoenda kunonzi kuChegutu. Ndokwatakatanga kuzoitawo zvimaini takushanda. Vesere ndazotora foni yemurungu kuChegutu kwacho ndaigariswa pasi tichimaina zvegold izvozvo. Ndobva ndikazobuda kunze, ndobva ndikatora foni yemurungu wataishandira. Ndobva ndikwanisa kubhipana mama. Saka panguva yacho vanokwanisa kufona bheki. Vanokwanisa kufona bheki. Vakatongoshaya kuti uchi. Ndobva ndadzokera mugombo muye. Saka ivo vakazofona ndabuda manje ndapasi. Ndobva vakafona kunze ini ndatova pasi vachitaura nemurungu wacho. Ndokuuya kwandikazoitawo ndasvika kumba. Zavana ndasvikawo kuno kwatiri uno. Ndo zvakaitika mhuri yeZimbabwe. Chikumbiro chikuru ndechekuti mhuri iyi iri kuda rubatsiro nenyaya yekuti vari kuti takaripota nyaya but haisi kushanda. Ivo ndo vakutoita sekuti vane mhosva nekuti vari kutumirwa tsamba dzinenge dzichibva kunana mambo vachinzi uyai kuno makapara mhosva makapuma munhu uroyi kuti akazodai akadai. Ivo vachirwadziwa nekukidnapirwa kwavakaita mwana 2 weeks. Asipo mwana aisi nyore ari kwanga ari kwekuti iye na iye wacho anga asingatozivi kuti ndiri kupi kwakuzongobengenuka munhu ari paroad. Maybe mishonga yavo yakaramba kushanda ndokubva vangonomudhamba because vamwe vanhu vanenge vakagadzirwa zvokuti mishonga haishande paari, anenge akatochengetedzwa kana kuti midzimu yake inenge ichiramba, mwari wake anenge arambawo kuti aite izvozvo vobva vazongonomurasa. Ndomaitikiro akaita nyaya yemhuri yeZimbabwe. Hameno kuti muchabatsirana nemhuri iyi sei kuti iwane rubatsiro. Vanenge vakapara mhosva ngavasungwe, vakapara mhosva ngavavharirwe because vakange vachiramba vari kunze kudai so vachakidnapa vanhu vakawanda. Tikazopedzisira tapinzwa mune zvimwe zvinhu tiri vana vadiki zvatisingazogone kubuda. Aiwa ndinokutendai nekuona chirongwa chino. Kana kareke kutanga kusvika pano ingosubscribe, kulike, komenta nekushare. Ngatisangane pachikamu chinotevera. Bye bye.